Minnie Baloyi, the wife of Vice President Constantino Chiwenga, panguva inoi kunyange zvakachizikanwa kunzi he was downgraded pamapost avo eku-military intelligence. Panguva inoi oramba achitowana prominence pamwe nepopularity zvisiri zvepasocial media chete, but panguva inoi sezvinozikanwa nenyika yeZimbabwe kuti yesterday was Mother's Day, zvakaitika pasocial media tichiona kuti nyika yose yaipembera ichiti ava ndo mai venyika. Amene kuti zvigananda zvakaofilawo sei pamusoro penhau iyi. Nzarapita mashoko mudanyurwa panguva ino. Don't subscribe or like on the bell icon. First, taona this post inoitwa neZVAITWA inonzi Minnie Baloyi's popularity shoots up despite demotion in the army. Ndo the first post yaitwa neZVAITWA ichiti aiwa Minnie Baloyi nyange zvake akafaiwa apa position yakanga ari ku MID. Prominence yake iri kudoshamisa. Zimbabwe Ntrosa inobuda nyora chiti yesterday, happy Mother's Day to mother of the nation Minnie Baloyi. Vanhu vauya vakatanga kupembera vamwe vachimuti aiwa ndo mai venyika pamusoro aiwa nekushowa kindness kwaanoita starting from the university kwaanoonekwa kunzi she is a lecturer. Maassociates ake eku military nemamwe masocial media followers panguva inoi vouya vachipembera vachiti ava ndo mai venyika. As we all know kuti zvigananda vamwe vanhu vakaita sana Temba Mlisa vanyazozikanwa kunzi havafariri VP Constantino Chiwenga. Panguva inoi havasi kana kufara. Panguva inoi vanenge vane bundu aiwa rakakura chaizvo uchionekwa kunzi kunyange ari the vice president's wife, people they are cheering him more than some other people vanenge vane maranks ari higher than her. Bila kuma section medu dzafungura enyimoti kudi pamusoro pechitiko ichi. Vanhu vanouya vachingofarira vasingambopi vanhu mari kana mabribes. Bila kuma section medu dzafungura enyimoti kudi pamusoro pechitiko ichi. Musawa subscribe or like, chat on the bell icon.